Makadi muri Zimbabwe kusina zvekare pano pachivhitivhiti chenyu patinokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Tine nyaya nemashoko atinawo atatambira, mashoko anotyisa, mashoko anosiririsa, mashoko anorwadza kumhuri dzeZimbabwe, kusanganisira neni ndinotonzwa kurwadziwa nemashoko iwayo nekuti mashoko ekuti inini ndazama kumacherechedza ndamaona kuti mashoko iwayo ane kachokwadi mukati mawo, ndane chokwadi 90% yechokwadi. Asi nyaya yandoda kuti tinge tichizivisana nekuonesana panapa inyaya yakamira yakadai so. Pane nyaya yemusika wembare. Kupiswa kwemusika wembare zvinopomedzerwa kunzi pakatopiwa odha kuti musika iwowo upiswe. Iri fungidziro yekuti vakapisa musika pane kuzowana mari kwavachaita through vavaka musika iwoyo. Vavaka musika vazenge vachibhadharisa mari hombe senyaya yandauya nayo panapa. Asi according Majaira Jairus ari kutaura panapa achiti Mbare Musika Market Hub is owned by the Zimbabwe First Family. Auxilia Mnangagwa and her sons Collins and Sean, they banned the place so that they could put a structure which they can use a cash cow. So ndo nyaya yematauriro ari kuitwa panapa. Saka isi tiri kutaura kuti musika uyu une zvawakunhingirikinwa izvozvi, une zvawakunzi unofanira kuita usati wakunotengesera imomo. Saka zviri kunzi rent deposit iri kunzi pari kudiwa $150 ndio iri kudiwa ipapo yekuti unge uchizotengesera imomo. Kobva kwanzi $50 ndiye rent yewiki chete. Kushanda pewiki uri mumusika imomo unobhadhara $50. Dola ndere kuti wakabhadhara dola zuva rese uchienda kutoilet. Saka poita yemonth, parking yemonth, kana ione mota yako uchida kupaka imomo uchishandira imomo unobhadhara $240 per month for parking. Saka zvinhu hazvina kumira mushe, zvinhu zvakaminama. Ukaona nyika yadai soka hazvadhakwa. Saka unoshaya kuti mavhenda aya vakapisirwa zvinhu zvavo, maproperties avo mumusika umo, vane mastaff avo akatsvira imomo, ndo people vakunzi vanofanira kubhadhara deposit $150 nema$50 rent per week, nemadola ekutoilet, nema$240 kana vane mota dzavanenge vakapaka. Saka zvinhu zvinobata moyo, zvinhu zvinorwadza. Tinokutendai nekuteerera kwenyu. Tiudze zvamunofunga panyaya iyi muri Zimbabwe. Isusu hatisi kufara nezvinhu zvakafanana naizvozvi. Chisarai.